Dare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma ndinoda kureurura kuti ndine hanzvadzi yangu iyo yandakaenda ndikanogadzira. Hanzvadzi yangu uyo mukoma ndakatongomugadzira because at that time ainge angobvawo zvake mukungoita mari. Hanzvadzi yangu akandiudza kuti painge paine rimwe dhiri iro raainge aita. Dhiri iri rainge riri re50,000 rands. Saka iye akabva ati ainge achida kuenda kumba nemuroora vachida kunotangawo kabusiness kavo kumusha. Saka zvakabva zvangondirwadza. Hanzvadzi yangu uyo akusi kuti inini naye tinobuda mudumbu rimwe, we just come from the same family. Saka zvakangondibohwa mukoma zvekuti ndakatoshaya hope on that night apo paakandifonera achinditi sisi zvaita nhasi tadzinga nhamo mumusha. Saka ndakabva ndangoti munhu uyu kana achindifonera achindiudza kuti abata mari aita dhiri re50,000 saka kundishainira ka uku because ndakabva ndamuti hanzvadzi yangu chindipawo at least 5,000 rands neniwo nditange kabusiness kangu because kuno kwatiri kana ukatanga izvozvi zvekutengesa unotoita mari. Saka ndakabva ndamuudza kuti chindipawo kamari nditangewo kabusiness then ndobva ndazokudzosera. Iye akabva ati sisi hazviiti because kamari aka kandiinako hakasi kufanira kuti kange kachizoparara because ndikuda kutoti kamari aka kange kachizotonoshanda kakabatana kudai. Ndakabva ndarwadziwa ndikati munoreva kuti pa50,000 munhu ongondinyima 5 zvayo, mari yekuti angoiwana nema-hours, mari yekuti hana kana kumbogara abudire aziya, mari yekuti angoiwana pamadhiri. Ndakarwadziwa mukomanashi throughout the night, handina kurara. Ndainge ndakangosvinura kudai so ndichingofunga then mangwana makuseni ndikabva ndati demet wake munhu uyu ndida kumurakidza kuti kana vachiti chose chawawana unofanira kuti unge uchizochidya nehama, nekuti hama hadzina hanganwa, sezvo iye ainge asarudza kuti iye ainge achida kudya kamari ako kaainge awana nemudzimai wake nehama dzemudzimai wake. Manje ndainge ndava kuda kuisa a great division pakati pake nemudzimai wake. Mukomanashi ndakabva ndati zvino anokwanisa kundibatsira ndiani? Kuno kwatiri mukoma kune vamwewo avo vandainge ndichiziva but ndaingovazivira kuti ivo vanongobatsira kana kuri kunzi unenge uine murume wemunhu uyo waunenge uchidanana naye. Ende ndakanzwa zvikari zvichinzi ivo vanowanzokubatsira kana kuri kunzi unenge waita pamuviri ende mwana wacho unenge wakaita zvekumuhura zviya zvekuti iwewe vanokupa umwe munamato wekuti unofanira kuti unge uchitora chipfeko chemurume wako then kana wachitora wobva wazotanga kunwa mvura wakaisa chipfeko ichocho mumvura kuitira kuti mwana wacho ange achizobuda akafanana nababa vake. Ndichitonzwa vamwe vainge vachinzi vakatoenda kuma-DNA ende ma-DNA aya akatobuda atori right. Vamwe vakatoendera vakadzi as in unenge uchidanana nemurume wemunhu then mukadzi wacho obva aita nhumbu. Iwewe murume uya obva watanga kumuudza kuti mukadzi wako pane rumors dziri kutofamba dzekutoti iye akahura mwana. Saka murume obva wamuudza kuti endesa munhu uyu kuDNA. Apa iwewe unenge uchitoitirwa munamato nemuprofita iyeye kuitira kuti ma-DNA aya paanonobuda abude ma-results asiri iwo, uchitira kuti unge uchizotorera munhu murume wake. Saka madzibaba ivavo ndo vandakabva ndazofunga apa chainge chichingondibohwa pana madzibaba ava munhu wekuti vainyanyisa kuda vakadzi, munhu ainge aine runyenganyenga. So mukomanashi zvandakazoita ndezvekuti ndakati ndaenda kubasa ndava kudzoka manje ndokubva ndazoenda kulocation uko kwavainge vachigara. Ndaenda kuya mukomanashi ndokubva ndatanga kutaura navo then vakabva vazoti ivo vaikwanisa kuti vange vachindibatsira asi vakati musi iwoyo havaikwanisa kundibatsira. Ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka the following day. Ndakazodzoka mukomanashi the following day. Ndadzoka kudaro ndakabva ndasvika ndikaona kuti pamba pavo painge pazvitomborina munhu, ivo ndivo vega vainge varipo. Ndakavabvunza kuti ko mudzimai wavo ainge aripi, vakabva vangonditi mudzimai wavo ainge aenda kuDragon City pane
baba ainge achida ikoko. Mukomanashi baba vaya vakabva vanditi ndinge ndichipinda mumba. Baba ava vaigara muRDP but takatanga tichaitira minamato yacho tiri mudining kitchen. Vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichipedzisira kuita minamato yacho tiri mubedroom mavo. Mukoma ndega ndakabva ndaziva kuti apa nyaya yainge yavapo ndeyekuti zviya zvandainge ndakanzwa, guhwa riya randainge ndakanzwa kuti baba ava kana vasina kana kutombokuguma havakubatsire, but munhu anotobatsira mukomanashi zvekutoti kana ukangoshingirira kungoita bonde naye zvake, aiwa munhu iye anokubatsira. Then madzibaba ava ndakazoti ndapinda mubedroom ndokubva vatotanga kutokurura gemenzi ravo. Wanikwe vainge vasitomborina kana kupfeka anything underneath the garment. Ndikabva ndakururawo nhumbi because ndainge ndatoziva kuti apa taifanira kutomboshanda basa kuitira kuti vange vachindi batsira nemwoyo wakasununguka. Mukoma takati taita bonde, ivo vakabva vati kwandiri, aiwa zvandanzwa pauri handina kana kumbogara ndakazvinzwa pane vamwe vanhukadzi. Then mukoma baba ava vakabva vati taifanira kuti tizongoramba tichingoita, but ivo vainge vatondivimbisa kuti vachandibatsira uye vainge vachazoisa division pakati pemuroora wangu nehanzvadzi yangu. Ndakafadzwa nazvo, but zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndakarova wiki rose mukoma murume ndichingomunyepera kuti ndikuenda kubasa. Apa kubasa ndainge ndakatonyepera murungu kuti ndichambomhanya kumusha for 1 week. Ndaibuda namadzibaba vaya tobva tanosangana zvedu toswera tiri kulodge tichisasana zvedu vachindibatsira. Ivo vakangondiudza kuti minamato iyi vanoenda vachinoitora mumvura, saka vakamirira mazuva acho kuti minamato iyoyo inge ichigadzirwa nenjuzu, then vobva vazopiwa minamato yacho. Mukomanashi ndakabva ndazopiwa chimwe chigubhu 2 liters chainge chakazara nemvura, zvekare chainge chiine mavhu. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti imwe mvura ndonwa, imwe mvura ndogeza nayo, imwe mvura ndonwa, imwe ndogeza nayo. Zvose izvi ndaifanira kuzozviita musi uyo wekuti iyo hanzvadzi yangu nemuroora vanenge vachisimuka vachienda kumusha. Zvadaro hanzvadzi yangu ndaingoramba ndichingoikonfema kuti saka mava papiko muroorawo nekusaidi. Ndichingotaura naye vakabva vazondiudza kuti vainge vapedza shopping dzavo ndichitumidzirwa mapictures. Ndaiti kana ndikatumidzirwa mapictures ndoridza zvangu tsamwa. Then musi wavakazondiudza kuti vainge vachienda kunokwira mabhazi, then tikabva tazoenda nemukwasha wavo murume wangu tikabva tazonovakwidza bhazi. Apa kunovakwidza bhazi zvainge zvichidikanwa ndezvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizosangana naye physically kuitira kuti mhepo dziya dzinge dzichizobva pandiri dzinge dzichizoenda paari. Mukomanashi vakati vari mubhazi kudai, then ndikabva ndazongonzwa yangova hohoho ukuwo muroora achindiudza kuti ainge afind out kuti hanzvadzi yangu yainge ichimuhurira, ukuwo hanzvadzi yangu ichingopopota ichiti munhu wacho hanzwisisi. Ndikabva ndati that is very fine. Ndakabva ndati kumuroora, iwewe chienda nemurume wako kumusha kwenyu. Apa ndainge ndichizviitira kuti kana vakagara vaenda kumusha kwemuroora vakabata mazimari ose iwayo, anything was going to happen. Ende muroora mukoma mukunotaura naye ndakabva ndatanga kumuudza kuti muroora, zvawatoona kutoti murume wako uyu ndo unhu hwake hwekuti anokuitira magirlfriends. Kana achikwanisa kukuitira magirlfriends asati akwanisa kuita mari, what more is he going to do to you? Uchatambudzika muroora. Pamberi apo ndaona watambudzika. Ndakamukonfema ndikamubvunza kuti zvino mari yacho yakabatwa nani? Apa ndainge ndichiita sekunge mari iyoyo ndaida kuti inge ichizokipwa very safe. Iye akabva ati hafu yacho ndini ndinayo vatete, ndini ndine 20, iye akabatawo 20, saka vainge vashandisa 10 vasarwa ne40. Ndikabva ndati muroora, kamari ikakoramba wakakasungirira. Vakazoti vachinosvika kumusha mukomanashi ameno kuti zvakazononyandurana sei ikoko. Apa bhudhi vainge vari kumusha kwemukadzi, apa vachinyandurana nemukadzi. Ndakazonzwa hanzvadzi yangu yava kundiisira voice note. Ndakaseka mukomanashi mushure mekunge hanzvadzi yangu yandiisira voice note. Ndini uyo ndikabva ndati
nhai hungwe kwakanaka here nhai hungwe komachemedzwa neiko nhai hungwe. Iye akabva azonditi vainge vakagovana mari, saka zvakazoitika ndezvekuti mari iyi ainge akangoiisa mubhegi remukadzi, saka akazoti abva kumwe kwaainge akaenda nanatsano vake hameno chakangomuti ange achinovhura mukamonaki kainge kaine hembe dzemukadzi, ndokubva azoona kuti mari iyoyo yainge isimo. Apa mukadzi ainge asingade kuburitsa yake mari share yake, achiti handiti yako wakaibata ende inini yangu handisi kuzokupa kuti unge uchizopa mahure ako. Ukuwo muroora nekusaidi aiti akauya kwandiri achiti vatete munhu ava kuda mari yandakabata, ndobva ndati muroora usasunungura, kunyange zvikanzi akurova ende hafi akakurova pamberi panatsano, usasunungura mari because hanzvadzi yangu ndinoiziva, hanzvadzi yangu muvanhukadzi haabvimo. Izvezvizvi kune kamwe kamvana katofungwa kuti kange kachienda kunoroorwa, ukangosunungura mari iyoyo unenge wakapusa, wazvinzwa. Iye akabva ati maita basa vatete, maita basa yenyu. Ndainge ndisingambofungidziri kuti iye angada kundifungira mweya wakashata kudai, kuti mari iyi yatanga tichifungidzira kuti ndo mari yatinofanira kuti tinge tichishandisa kuitira kuti upenyu hwedu hunge huchiita sekunge unoita nani, iye obva atofunga kutoroora umwe mukadzi. Inini ndakabva ndaita sekunge ndainge ndiine imwe information, kusvika mukadzi azoti murume ainge ava kusamuda pamberi pehama dzake. Bhodhi vangu vakadzingwa mukomanashi, vakadzingwa mari haina kana kumbogara yabuda 20,000 iyoyo. Nanhasi muroora anongoti iye haazivi kuti mari iyoyo yakaenda kupi, ende vakazotosvika pakurambana. Nanhasi vanotongogara on their separate lives. Ivo bhodhi vangu vakazoti vatsoka kuno, ndikabva ndavati bhodhi handiti munozviona paya pandakakukumbirai mari, ndakatongokukumbirirayiwo mari muyedzo ndichida kuti mune ramangwana kana mandinyima mari ndizokurangaridzai. Zvino zuva racho razosvika, zuva riya randainge ndakamirira. Chinhu chinonzi mari, kana ukagara wapiwa mari ziva kuti mutorwa ane hanganwa. Izvozvi munofungidzira kuti mudzimai wenyu kwaari ikoko anombofunga nezvenyu, handiti izvezvizvi mari yenyu ndo yaava kutoshandisa achitochengeta umwe murume. Saka next time, hanzvadzi yangu, mwana wababa vangu, kana ukawana chawawana ziva kuti unofanira kuti unge uchizoshare nehama dzako. Izvi ndo zvandakaitawo mukomanashi, and I know kuti kunze uko kune vanhu vachandijaja, but what I want to tell you ndezvekuti izvo zvekujajana izvo kwatova kudhara, because musi waunozoitira umwe munhu chakashata hauuzivi. Isuwo tinotoenda kuchechi but zvakangokaruka zvatotibatawo tisina kana kumbofungidzira, and handina kana nyadzi nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kune vamwe madzibaba kuJoburg, hanzi madzibaba ivavo vanobatsira, but mukunobatsira kwavo unofanira kutombotanga warara navo ndokuti vakubatsire. Hanzi vanototi handingakubatsire ndichikuchiva, saka it is far much better kuti ndimbotanga ndakuziva, ndimbotanga ndakuona wakashama, kuitira kuti pandinenge ndava kukubatsira paya ndisazongoramba ndichikuchiva. Pakaipa. Apa hanzi vanhukadzi muJoburg vanoita kuenda kwavari madzibaba ava, hanzi vanoita kuunganirwa nevanhukadzi. Vamwe vanenge vachita vabatwa nezvikomba vanongoenda kwavari madzibaba ava, vanenge vachigadzirisa misha yavo vanenge vachienda kwavari madzibaba ava. I wish to have a conversation with him, vambonyatsokutiudza masikireti avakachengetedza mumoyo mavo. Anyway, kana uine confession yako yaunenge uinayo, please come with your confession. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakabirawo cousin sister yangu Samsung A250 yake, apo paakaitummirwa Samsung A250 iyoyo nevamwe sekuru vake avo vainge vari kuUK. Pari zvino cousin sister yangu uyu ariko zvake kuUK. Anondida sei cousin sister yangu uyu? So I don't know if I should tell her this confession kana kuti ndongosiyana nazvo. Zvakaitika mukomanachi ndezvekuti
At that time paakatumidzirwa Samsung yake iyi ndainge ndichigara kumba kwavo, ende mukomanashi zvaaiwanzokuita ndezvekuti Samsung yake iyi yainge ingori nemasongs matatu. Saka aiti kana ukangotanga kungoridza masong kudai aibva atanga kungokomplaina kana kuti aingotanga akushandisa kana kuri kunzi iye juti rinenge riri rake rekuti ange achibika. Kana akangokuona wakabata foni yake obva atoti saka nhasi handibiki nekuti wanga uchiridza masongs pafoni pangu, saka juti ratova rako. Mukomanashe nekutambura ndaibva ndazomuitira maduties ake ndichingoitirawo kuti ndinge ndichingodzvanya foni nekungoslaida apa. Waingoti kana ukangoslaida obva wanzi waslaida foni yangu nehasha, obva watotorerwa foni iya. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti foni yake iyi aiwanzokuichajisa iri pamusoro pefridge, saka pane umwe musi apo paainge asara pamba ari ega, saka at that time iye akangosiya foni yake iri pachaja. Inini ndakazoti ndichibvawo uko kwandainge ndichibva ndokubva ndapinda mumba, ndikadanidzira ndobva ndakazonzwa zvake achiseka neumwe friend yake panext door. Ndikabva ndati panapa ndinokuda, ndikabva ndati nhasi ndakuwana. Ndakabva ndatora foni iyaya. Saka pandakatora foni iyi mukoma, it was more like a joke, zvezviya zvokuda kungopranka munhu. Ndokubva ndatora foni yake ndikabva ndanoiviga. First of all ndakanoiviga muroom umo mandaishandisa sespare yangu, but ndikabva ndaona kuti no man, murumu umu inozokasika yaonekwa. Ndokubva ndaitora ndikabuda gate very fast, ndikabva ndaenda kumuchinda wangu ndikabva ndanomubatisa ndikamudza kuti foni iyi ndiye cousin yangu, it is just a prank. Saka iyewo mukoma semunhuwo aisvuta mbanje ndokubva atora foni iyaya akabva anoitengesa. Ndokubva atenga zvimastabhu zvake, the rest of the money he then kept it. Foni yakazoti yatanga kutsvagwa, foni yakatsvagwa mukomanashi, and the only one who was blamed later on was the gardener. Ndiye ega ainge aripo payadi. Murume iyeye murume mukuru akachema mukomanashi akati foni ingawani munozviziva kuti mumba umu handitendedzwe kuti ndinge ndichipinda, munongonditendedza kupinda kana kuri kunzi pane zvamunenge muchida kubatsirwa kutakura, but akabva atonzi tinokusungisa. Saka iye akabva azokumbira ruregerero akabva ati ndinokumbirawo kuti munge muchindibatira mari yacho papei yangu, but ainge akumbira kuti ange achibatirwa mari yacho pashoma, but vakabva vazongomuti handiti mari yefoni watodya kudhara, saka tichakubatira ka1 mudhara. Iyeye mukomanashi akabatirwa mari yefoni in 1 month, akasarwa aine chikwereti ega. Akabva azotongomuka zvake akatiza because akaona kuti the following month futi mari yacho yaisatokwana kuti ange achipedzisa chikwereti chefoni. In those days mukoma mafoni ainetsa, mahandset awa ainge achidhura, ende inini kuti ndinge ndichibuda pachena zvaisaita, because pandakazodzokera kuna boyfriend wangu ndichimuudza kuti return back the phone because the prank is over, akabva andipa mari akati inini ndatotenga zvangu mastabhu angu awa andiri kutosvuta. Ndokubva anditambidza mari akati chienda zveunotenga zvaunoda. Mukomanashi ndakabva ndapererwa, ndikatoona kutoti panapa the prank yet to remain as a hidden prank. Nanasi uno cousin wangu uyu haatombozvizivi. Should I tell her kana kuti ndongosiyana nazvo? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzikazi wangu ari ku-UK ndomuudza here, but panyaya iyi munhu wandinofungidzira kuti he deserves to know, the gardener is the one who is supposed to know, but vahanzvadzi vedu vakati mukomanashi mudhara uyu handifunge kuti achiri mupenyu, because panguva yacho iyoyo ainge ari kuma-50 years or so zvinhu izvi pazvakaitika, so I don't think he is still alive. Pakaipa. Saka izvi zvinenge zvisina ngozi here zvekuti munhu anozoblemewa kunzi ndiye aba iye asina kuba, iwewe uri iwewe unenge wakaba. Kana zvinhu zvakadai, so what do you do? Unoripa here kana kuti inenge yakatongofa yakaloda, utongozviudza kuti life is not fair anyway. Pakaipa.